hangu munomu. Ndobva ndaenda murodhi, ndomira parobhoti, ndotanga kukumbira mari. Ndikangokwana $3 chete, ndobva ndanohodha hangu mafriziti, ndotanga kutengesa. Ndenda satora nemarombe, nechi ndikangobva padheni ndopinda mustriti, ndotanga kutengesa mafriziti, ndichiti mafriziti, ndichitenderera hangu. Ndikangobuda muno mukoma. Pane benzi randisiri kutomboda kana kutaura naro zvangu waiziya. Ndikatongobuda muno ndakananga kwana Kulemani wangu waiketaka. Ndakanotora twembe twangu twese maiziya. Ndobva ndakanoita sei pai ndakanototengesa pabhiro waiziyaka. Ndichingopedza izvozvo chete. Ndakanohodha zvangu kreti remazai waiziya. Mafriziti angu akatengwa akapera. Ndobva ndanohodha hangu rimwe paketi. Ndobva ndahodha neremaputi. Ipapo ndichi ndikangosangana negasa rakatipinza muno tesireva. Ndisingamborigirite. Zvepapo ndichitoda. Auchi. Amai kani. Waiziya ndakanomira pamarobhoti nemazai angu pedu pepe waiziyaka. Ndakabva ndaita sei pepe ndakanozvirovesa nemira remota waiketaka. Ndakanononha pasi mazai ese akanopera kupwanyika waiketa. Ipapo akanondipa $5 yangu kayekreti waiziyaka. Akanondibvunza futi kuti hauna kukuwara here, ndobva ndamudza ndakuwara pedu pai. Obva andipa futi $10 kai kunotenga mapanadhoro waiziya nekunotenga madisiprini waiziyaka. Ndabva ipapo ini ndakananga zvangu ndakanohodha rimwe kreti futi remazai waiziya. Ndobva ndachinja futi robhoti kari kuenda waiketa pedu pai. Hayo mgenga iyo. Saka unochinja hunhu kai iwewe. Uchine breni akaora kudaro so. Indava kanisauro iwewe. Wedense. Ini ndichaita seko manje ipapo ndinenge ndakuenda hangu kujimu kwamudhara moferaka kumahome indasitiri waiziyaka. Ndadaro manje ndobva ndadarika neparobhoti kapanenge paine benzi waiziya. Ipapo ndinenge ndina mai Mozi waiketaka. Benzi robva ratanga kuda kundikikakikaka. Aiwa ipapo manje ndoparinobva ndaribata tukumbo twareto tokauto. Ndobva ndatotyora waiziya. Ndobva ndatanga kurova benzi rere kuribharira kuti bhu. Ndikabuda muno ndikatanga hangu kurova sparing, ndobva ndasimba nyama dzangu idzi. Ndobva ndaona munhu angaidana nemoko rangu akudarika neparobhoti pane chitengesera machokoreti. Ndaita improvazve. Ndobva ndaisa bhokisi remachokoreti pasi. Ndobva ndati haijime ichi. Ni. Search. Hash. Nyeu. Ndobva ndati kubenzi ure mawashigeri. Iwe mfana uri kuda kuita sei he? Ndobva ndazoshinga munhu maiziya. Ndokupedzera kuti ndakangoburuka pambedhi wanguka. Ndobva ndaenda pane paine benzi. Ndobva ndadzura zvimadhiripi izvozvo. Ndobva ndati road of auction. Iwe mfana iwe. Uri kutopindana nenyanga ndakadai so. Ini mfana ndinokubhura ndinokutyora mbabvidzi wazvinzwaka. Ngatipedzei wangu. Mukati gari tapinda makanya. Neamana. Mukaisauro kasvikai. Nesi, dhokotera. Zvishoma izvo. Mira kaone. Haijime ichi. Yesvo, naimi sekuru washomole. Hunhu rudziko uyu. Komabvireiko pambedha wenyu. Ezvino zvimamira pabhedhi peuyu wembanje-mbanje. Hesikanchikombera chembanje-mbanje. I hope maronda ari kunyatsorwadza mfana. Iwe muzukuru wamadokwana udza sekuru vako ava vabve padheni pangu ka. Ndisati ndavaisa X kumusana. Vaudze izvozvizvi. Bofuti wangu. Achaenda uyu. Iwe mwana wanhomba. Masenti mako bo. Ukude chii muno mwana wanhomba? Isha. Ndandisiri utomboda kuuyawo kunoku inini. It's just that I was caught in a dilemma. Saka ndatongoshaya kuti ndoita sei. Ndosaka ndazongouyawo. Plus Bea zongovholondiya kunitakura nebhenzi yake ndosaka ndauya. Anyway, ari sei marwadzo? Muri sei mustreet? Ndaisati hama dzangu maluminati ka inini bhatika. Ndatozoona kuti mfana wangu madokwanika. Aiwa, yako iri mberi waiziya. Sekuru wangu ininika. Apa ndo pasina zvavakatomboita manje apa. Sekuru wangu rege vakangorora kamunhu akaka. Aiwa, naMwari chaizvo ini ndinozvisungirira zvangu ini. Iwe. Handina kuinga iwewe shut up. Masizino anenge embiti wanzwa. Sekuru washomole. Ndangoti ndikuudze kuti kumba kwenyu kuri kuita kunonzi kunakidza. Nhasi tadya food over $30. Bhebhe wangu munyowani akandispoila $300 nezuro. Iwe unoti pwekuru wangu anondipei munhu yewe paakamhara ipo pai. Haya mahwambaya. Bri nomba mwana wanhomba. Ndokumbira hangu nemuzita Jesu kuti urove mabude. Bhe wako wacho ari kupi kwauya kutora. Mugare maroheni mabude zviri zvakanaka. Neamana. Baby, handei kana iwe baby. Handei baby fledede wami. Handei baby. Baba Makaru. Ko makasimba here mukoma? Munozombobvuma kurova vakomana. Muriko zvenyu ziye sei? Ndiriko hangu ini. Yese chikomana. Mushe wena baba. Mabva matoita zvakanaka ka.
nhasi pano paRFC ka pakaipa. Ndine maspecial ese zvawo amungafunge nezvawoka. Tine mabiribobi cheoka kubhiribhidhana kwemadhongi. Naika? Ndine steak baba. Ndine hot chips baba. Ndine Russian baba. Ndine Vienna baba. Ndine lettuce baba. Ndine cold drinks ka. Firiji iripo ka yegas. Aha, andifunge kuti kana sino cheyoka inotonhora kudai so. Ndobva ipapo ka. Ndoti cream donuts andinawo panapa ka. Ndoti ndine futi banana loaf ka. Kwete chimwe chimodho chese chamunosimbotengeserwa chechika. Alright. Amwe mabiribobi chika ese ka amataura kaya tamanzwa nditika. Asi pane mashoma chetika amasiya. Mabiribobi emutero chi aripi. Mutero kupi kona baba Makarwe. Ingoni munoziva wani kuti murudo. Pachedu wani mukoma. Free meals for the officer of the law. Anditi. Ndonyaya yacho ka. Pachedu wani. My guy. Don't waste my fucking time anditika. Ndatika ndipewa mutero first ka. Pachikutanga ndipe mutero gas. Unoziva kuti gas ikari idori green chaicharo. Ibomba kairi. Rikaputika pakapa. Tuwana twese katuruka kwatu. Tunoita minza apa nditika. Saka tipe mutero toni baba. Okay mukoma. Ndoziva hangu kakuti muri pabasa ka. But ndakati kutariseka. Ndinenge nichitona mukoma wangu chaichayeka. Inga ndiri ku Australia wani uko. Ndaitota make sure kuti pese pandatumira mukoma mari. Kenyuke drink ndaitoisawo paside. You see? Urikufunga kuti ndikutama nditika. Wangu parapa ndikuda mutero nditika. Okay, komutero machips uripi. Mutuzere kuti kune monkeypox ka. Nai, apakapa iri kuuraya vanhu zvisingaita apa futi ndinga vachi muzvikafu zvenyika zvisina utsanana. Ndipe mutero shamwari. Zvamutori serious? Okay, officer ka. Ndokupayo ka 10 zvanhasi ka. Mongonodai nekudai. Okay, alright, hazvinetsi. You want to bribe the fucking police of the law, Naika? Okay, let me do this. Hello. Is this station commander? Yes, David Tooth commander. Yeah, I have a basti here ka. Pane muna kutengesa contaminated food ka. Yes, atovareta ka inonzi 261 act of hygiene ka. Please uyaka ne backup ka bozi. Mfana wachana fried risk ka. Angachezama laudo nitonya manje so. Yes, uya futhi ne food. My Australian God. Rega ndifonere mukoma. Mwari ave newe Garwewo. Wanzwa ka? Ngave newo futhi wanzwa ka. Parufonera chimukoma chakacho. Ubva muda kuti asaneka nevakadzi vanhu. Otherwise this is the fucking beginning. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochemano support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mumavidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita naye wanhumi. Ndokumbira kamunai kuti vidhiyo yese yomunenge maona, moshare kamunai. Maadvert yo. Ndokumbira musajambeba maadvert warungu. Ndoipo ndinochikombera tinoboya mari yokotengera zukuru tinonaka. Kana muri ku YouTube kwa wanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuke vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.